Bye. Babe, zilise. Mushe. Video yamakazi atinozoiona paFacebook ndinoticho explain kuti zvaazvichiita so. Ane moyo. This is my cousin's sister. Anza akavhurawo yake futi album. Oh. Yanga iri paRoddie yacho. Saka ndatoti that's another factor for me to broadcast. I'm happy about the government of Zimbabwe. Seeing the credentials are falling, but paid. I said that as soon as we pay, I was not bonus. I promise. Bonus. I promise. Saka we don't want to eat on the Pakistan. Vanhu vaSouth Africa vakatsvukira namakazi. Aiwa. Nemari. Vanhu vangu mazuva mota dzawanda ufuma Murehwa kusvika mutauni nokusvika mota dzingori asi manheru kune kusina moto. Vanhu vakapinda kamudzimba dzavo. Vanenge vapinda mudzimba dzavo. One is the same thing. I hope kuti mhinduro dzedu dzinopindurwa. Mangwana chaishingira ndotenga kuti Roddie. Uyu mukomana anga achiita kutambura. Anzwa nekutambura. Ari kufamba ari hwani asi United anobatana nevamwe. Kana uyingirino famba nevamwe vanhu. Andino. Kana foni yako kana vamwe vanhu muchiita zvamune muchiita nokuti rese bricks. Saka wakafamba uri hwani unotambura. Zvazvatakaita ndiri mwana. I'm a Silverstone out hard. Mupese panotofamba vamwe vanoziva kuti mufanira ashaya vamwe vanhu. Alright. But I'm very hopeful kuti zveushe zvati zviri kuita kudai. Kuchaya zvimwe since takatotaura kuti takatokwana kudhara tichada mazawana musimbotara zvemusangano inda. Tachitaura kaya ndio musangano wataitoita nezuro wekuti mari handingona fanira zvavavo. Mari tinoda kuti tichinjire zvatakataura. Tichinjire ndakataura navo. Mukazoti mumaUS ndiamwe ari kuti lead the role again. MariUSD kuti each and every transaction in business. Arimwedu MariUSD ari kutonga. US kutonga ko British pound. British pound inozotonga zvayo kana kuti mabhengi akaita kana kuti ana Standard Chartered nana Barclays. But edu futi echivanhu vatema maUS anoita sei ari kutonga zvekuti hatirambe kuti unotoona kana kuti artist paChristmas munhu anenge artist anobva kuSouth Africa. Luton Fire akauya kamusa unofanira kuplaya musa 21 ukuprogya unofanira kuplaya futi advent tobva macheso akapedzera kuplaya pamuzimu zviri kuti patinitaona maUS ipapo ngatifare ndo zvimwe zvotikuona kuti hurumende inogona kuzvitadza. Hurumende inozvitadza manje. Gaira tinozvitadza. Saka ngatingowana maUS tifare zve. Ngatingoita make sure kuti tikana maUS tofara zvedu pane kuti tidzure mashure. Ine mene dzauya dzikatenga matoothbrush wawana? Ndakapiwa neumwe investor wakauya weclean achiti anzi toda nharaunda ino igara yakachena unorima. Saka ndikati zvataura zvakanaka. Unotipawo product nekuti smartness iwande. Saka pawatipa product akandipa akati make sure that you capitalize with the program that we are giving you. Saka cleanliness yacho
cleanliness yacho yakazoita sei continue but pamatoothpaste manje patoothbrush aiwa Mbare kandi makazotsvere saka hurumende haiwani hainhongewo mari kumbare kwakazotsva kumusika ndo mamwe madhiri ari kudzoka mashure paka zvinhu zvangowanda kaizvo because meeting yatakaita naJoe Biden ndeyekuti nothing is going to be plus or minus unless our virtue. Yes. Saka that is the sequence that is moving on with economics, then we know we are right. You what on naJoe Biden man? What's up by campaign? Oh. Donald Trump. No. Matoothbrush aita sei futi Duale bless. anta aruta mari nema-US inenge iri mari Nema-US US akada something like $2 wati 3 zigi kaimwe 5 zigi haisi kana 50 cents ka 10, 16 zigi ari 4 10 coin. No price. Noti maChina yakauya nazvo ane mashimishini inobika tunhu twakawanda wanda. Right. Sa maChina boy. maChina boy. Machina anogara muno mukandiri munogara machina machina anogara futi kumanyi maZimbabweans anogara futi kusouth mamwe anogara kuBritain mamwe anogara kuAustralia mamwe anogara kana kuMadagascar mamwe anogara kuJapan. Alright. Kwakamubuda muZimbabwe uchenda Livingston kuzambia. Igore ripi? That was in 2005. Why noniti? Taenda kunotenga zvinhu zvearts and culture. Alright. Saka takauya nazvo zvinhu zviri zvemadhoiri zvinhu zviri zvefarming zvakaita sekuchengeta makarwe. Kozoita futi zvimwe zviri zvatirisa label yenzi everlast maita bomda neimwe futi inoita kuboxing saka toita plan iri bomda